Wewe simbara njana toga. Right. Muno mbezi munanosho wandi mambo chetu. Ili munodai saka na mabutawa. Right. Mapunzi Esther. Diwe. Ini ndewezi manita. Amunya sonzi. Ndezangu ziwanda leti mutari kwa panji sintaka. Ndile mswa nangwa. Yawa Machemedze simbarashi ndiwe changamire nyari pamberi penyu nyaya ndiye kundipuma urodi tinoda kuti pane mombe ino yane mboo dzako chitupa nemari yedare takutaura izvozvo ndi Esther Mpunzi achitaura kuna Simbarashe Machemedze. taura tinzwe Esther imi munonzani ndonzi Gretmo mwana Gretmo taura hapo Gretmo pamusoro iwe dadi nyaya yakatanga Simbarashe Machemedze ane munhu wake wakaitirana naye madhiraki emunda saka munhu uyu isu takaichigadzisa mapepa emunda nanhamba inibva ndatora nhamba dzemunhu wekuledzi nekuti pane mapepa atatisina kuuya nawo ababa ekuHOVT tauya kudaro panhamba idzodzo inini bva ndatoti vamwe vari kuuya as mavillage kuzocheta mapepa ari kugadziswa kulenzi bva ndatotaura pamusangano wevillage kati anoda nhamba dzemunhu wekulenzi achida kubatsirika umwe anogona kuda paine zvikunetsa usati waenda wonzwa kuti kuri kwa chiine chini anondiona mukadzi waSimbarashe Machemedze akatotora nhamba kwandiri akadzichengeta uyu anga ari kunetsana naSimbarashe Machemedze kubva auyawo bva tindokumbirawo mundiperekedze bva ndatomborava bva ndazouya naye bva ndamuperekedza saka tabva ikoko handizivi kuti akaudza Simbarashe Machemedze kuti ndaperekedza uyu roja rake pakulenzi ndiani ndopatakatanga kutuka ini naSimbarashe Machemedze zvinyadzi maaudio ake ndinawo mufoni mangu akatanga kutuka zvinyadzi Simbarashe Machemedze akaita 2 weeks achituka zvinyadzi iwo bvazouya chachiri chipiri kuno achida kubatsirwa kulenzi kuya auya achida kubatsirwa kulenzi Simbarashe Machemedze nemukadzi wake ndakashama mafoni yangu ndichifonerwa nenhamba dzemukadzi waSimbarashe Machemedze vaine munhu wandinoziva wekulenzi munhu wekulenzi akati handimuzivi munhu wamuri kutaura unonzi Gretmo Mapudzi bvawafona iwo nefoni yavo ndikati vanhu vamuri kutaura inini handine 2 weeks ndisingatauri navo vachitondituka zvinyadzi vachitaura nezvekulenzi ikoko vachituka nezvekulenzi saka handivazivi saka chitatu chakateera chachiri chipiri pazvaitika chitatu chazoteera mukadzi waSimbarashe Machemedze akasvika pamba pedu aine shamwari yake inotengesa vachitotengesa nzondwa saka isi zvakatotya chamadzi kuti anosvika panapa nezvikuita murume wake kuti everyday anodarika achituka zvinyadzi akutuka kwacho anenge achituka pakati peusiku achidaidzira mazita evanhu nematukiro atiri kuitwa everyday mukadzi wakanoita zvinhu zvekusvika pamba pedu patangonyarara patangokwanisa zvakanaka muita cold shoulder kana kuita sei adaro mukadzi uyoyo but isi takatoona kuti anga aine mission yake yekuti ini ndichamubvunza kuti ko imimi nezuro makazoenda kulenzi kuchinotaura zita rangu sei but ndakazvibata handina kumubvunza otobvunza amai vangu kuti varipi mandati mama waenda kwambuya kurira zvakanzi alright tinonowaona ikoko mukadzi waanga ainaye akada kuavoid aitoziva kuti munhu yane mission akada kuavoida kuenda kwambuya kurira but mukadzi uyo akamubvita patora nzira yekukurisira bva wanobudira kwakurira wabudira kwakurira ini ndandisipo pakurira pane zvakaitika asi mbuya kurira ndakavarekodha vachitsanangura marowero akaitwa mai vangu akasvipirwa mate kumeso nemukadzi waSimbarashe Machemedze mukadzi waSimbarashe Machemedze akafonera murume wake abva anyepa kuti taenda kunomukutsanira kwambuya vaye inini namai vangu nemumwe mukadzi weroja rake Simbarashe Machemedze manhero acho ndopa akadarika nekumba nerodi isiri parodi abva atanga kudaidzira Esther iwewe Gretmo Mapudzi vakadya hanzvadzi yako uchibatsirana namai wako saka ndambotanga ndikuzwa maungira mwana wangu bva atondimusanzi mama mungai munzwe zviri kutaura
sekuru vatinogara navo vandotibatsira basa po wandimutsa zvika mekudzimuruzvinzwa here zvekutaurwa nasimba rashe panza vandamuka ini vandamurekodha but ndakarekodhera nekure zvimwe zva zvasinganziki patanga kutuka zvikanzi aiwo ndandisi kuti wada iwewe nandikuda maiwa handandisi kuda mai wako but tikuda iwewe ndasangana nenoda kukuruwa zvakaipa maodhi ake ndinawo mufoni mangu iyoyo patenzikwa nekure kwabaenda kumba kweroja rake panosvika ndo pakanyatsotaura audio inonzikwa akati uyu Esther Maputsikana akadya mwana wake kana uroyi wake wazopera manje maodhi ake ndinawo simba rashe machimedzi mufoni mangu ekukuma mai wangu uroyi neyekusvipira nemukadzi wake paakarowa mai wangu ati wasvipira kumeso kutaurwa haziri muziki wamama tiri varoi unobva varoi pano ndo panobviswa uroi pamambo aiva kumbozeza nekuti unodzokera futi ondoroiwa unobva watotaura kuti tiri ipapo mama pandoda kutanga kutaura ava ndichowaona mai ndimai wangu wabvunza kubva 2006 chibva wachikuru chitanga kugara kugroup chibva mutungagore handina zuva 1 kana ndakanongedza namai wangu kana zuva 1 kandakati mai wangu akandinongedza kana kuti ndakawakwereta ndikatadza kuvadzosera ndikana dambudziko ndotomhanya amuchemberi mbondoono wachindipa kazhinji ndindotowakwereta nyaya iripo ndeye yangu nehanzvadzi yangu yaakatora muzukuru wangu yaari kutaura yaakaenda naye kulenzi aenda naye kulenzi pandakatorwa advantage asiya nhamba achipa murora kuti wabva kumeeting ndasipo ndiri kumusha mutungagore kana muda kuzogadzisawo zvenyu nhamba idzi munokasika kundobatsirwa ndakabva kumba bva ndateera sisi fanizwa ndaudzwa nemuroro ranzi nhamba dzandakakupa ndikati aiwa challenge yandinayo inini zvinhu zvangu hazvina kukwana panoti zvangu hazvina kukwana wakafa ndiri muduku mai ndo wakatanga saka takakura tochengetwa senherera hapana kana death saka izvozvo izvi kuti nditange kuti one start kundoti ndotange mutungagore kuti ndichitsvage death ndidayoka izvozvi mari handina zvinotoda mari sezvo zviri kunzi zviri kupera next year muna June panodayo ndikarima ndokwanisawo kufamba kundofamba kutorawo nakuru tofambira chi death hana kuziva ndo pandakarohwa kaunda nehanzvadzi yangu ndiri ipapo ndatoona kuti ndozvazvaita ndakasimuka ndikauya kuno kulenzi kune munhu wacho ari kutaura iye kwandakapiwa kune nhamba idzodzo idzo ndakawafonera vanonzi wadzvanya ndasvika palenzi foni yabva yanamba zvanzi avaenda kuheadlands chibva ndamirira ndakamira chitraya foni bvayazobvuma zvikanzi azveshuwa kwatatiri hakuna chinetwork ndati andokumbirawo kuona zvikanzi andava murodhi kuti ase uye for sure wakauya wadzvanywayo uri papi ndikati andipatotawo zvikanzi uya pachirori chakati ndakasvikapo wadzvanya ndina ndiri kufonera unonzani ndonzi Machemedzi ndobvaukuru ndonzi Machemedzi hanzi hanzi iwo ndione mundu une dispute yo ndopandakashokekana mundu une dispute sei zvanzi akupai nhamba dzangu ndiani pandataura zvanzi mufonere fonai nefoni yani yenyu ndopandakashandisa foni yadzimai yangu kufonerani maikudza waibva wafonerwa ndinoadzvanya ndiri kulenzi ndina simba rashe Machemedzi ndinovapa nhamba dzangu here sisi wakakata foni vanzi handizviziva anombomupa nhamba dzangu anombopa nhamba dzangu ndati it's okay wadzvanya todini vanzi vanitoda death shamari ukata zvekutamba mundu anoita sei unoenda ndati alright it's okay ndakabva chibva naenda kureji kwamuzvito pandaona wekulenzi wekureji pandatora nyaya yangu ndakabva ndapiwa fomu rekunzi baba vakafira kuti nari baba vakafira kumba kumutungagore mumba here ndikati zvanzi ofomeri handocho hapana chaunonyora unoenda kuna sabhuku wondonyorerwa odhinda roenda kuna ishe odhinda ndakaenda kumutungagore pandandosvika sabhuku wangu ari kutambirisa vanhu kumukamba ndakavamirira vachibva wauya ndanyorerwa fomu rangu ndadhindirwa ndatsvaga ishe zano ndadhindirwa ndakutouya ndatowa kwamakoni kubridgestone ndopandakafonirwa naMedco
maakupi ndati handatowa papi pamakoni zvanzi kasika ekuya ndarwana mbuya maposa ndati muchirwirei hauna kuwadzosera hanzi handina kuwadzosera ndatovharwa nechi nenguo varipo ndo vanopa umbowa unoti ndandisipa ndisipa nyaya yekuti ndakapuma mai uroyo nandiisipa ende ndichivapumira nyaya yei ende handiwo wakaenda kulenzi pawakaenda kulenzi vaifambira zvinhu zvavo hana kumbonzwa kuti mai vangu wakafamba wakambotaura iye uyu hanzvadzi yangu ndiye akatora ake munhu ndemunhu wangu anoziva waundosvika kuti munda wangu nedispute inyaya yemunda indakadhifenda munda wani wangu changamiro kusatora ndo pane nyaya yese yandozosvitsa kuti ndivengana namai vangu ndaunza kwapuma uyo handina kumbopuma mai vangu uyo kana iwo mhai wabvunzwa kuti pane pandakataudzana nawo here ende iyewe ndakaitotora kumufonera ndikatomuti uri zino ere manzwadzi ndaisafunga kuti ungandidaro ungafambire mundu wangu kuenda kulenziwo ndozvandakamufonera chimutaurira pafoni munda wakamira sei pane roja rako ndo raakuda munda here kana kuti chii muzukuru wangu iye ndiye akuda munda ndiye akufamba neuyu ndiye akufamba nemunhu kuenda wewe ndo wakaenda wese kulenzi muzukuru eni roja rako ndife kuti hazivi tingati haizi roja muzukuru anotongotua ndakatova kuti ngatigarisane ndatova ne7 years ndichigara naye saka pandakatorwa advantage pandakataura kuti handina baba vangu vakashaka ndaa nditori form 1 handina date mai vangu vakashaka ndiri grade 2 saka da kutombotanga ndafambira kuti date but izvozvi zvahandisina mari kuti nditi chati ndichatadzura papa handisina dai zvakaitika munda ndewababa wako munda ndewababa wangu baba vangu wakafa ndiri grade 2 ndiri form 1 mai ndo wakafa ndiri grade 2 ini zviri kutaura mukomana uyu handizvo mukomana akaita 2 weeks aitaura zvinyadzi akasvika pamugano wemuta wangu otanga kutuka inini nemwana wangu uri hatina kupindirana nazvakangonyarara kuti ati munhu anofamba nerod 2 weeks kupera kwe 2 weeks musi wa1 ndakaenda kwambuya kuri ndaisvika kwambuya kuri ndaenda bhadhara mari yehuku dzedombo dzandakaorera padombo remurume ndasvika kwambuya kuri mukadzi wake akasvika neshamwari yake achitengesawo nyama zvinhu zvara pasi zvaongoitawo mukadzi wake ndobva ati ndine nyama ndikati mabva nekubva ndabva nekumba kwenyu awa wati handisi kuda ndikati mwana wangu wamukadzi mukuru kuti kana akabika mufushwa tinorya kana akabika derere tinwe saka kana wasina kutora haanga asi kuti dainini handitori saka mukadzi wake wabva atakura chikurabhokisi chakabva afamba pano napo pawanati nhai mai majemi ndiri kukumbirayo kuti mutsura murume wazvinatsi zvaanotaura akataura painoanaodika wazviti zvinonyadza wataura pakazari chinhu 1 muromewo achibva auya mukadzi wacho achibva ati mati dozve wabva andipfira kumwe kwabva andiramba mandatu kwabva andiruma mukadzi wake iye anga asipo masire masi kwabva afonera munhu wako ati ndakutsirwa neuyu nemukadzi asari kumbainini tiri watatu ndiyo nyaya ndakauya kumagara pano ndakapfirirwa mati nemudzimurwa ndakaya mwana wangu ane 5 years asi ndiyo nyaya ndakauya kumagara badi zvimwe zvese zvamuna hanzi nemukadzi wako haasi kutaura iyo nyaya iyo arikutaura ndakarohwa nemukadzi wako saka iwe ndingada usiri papa mukadzi wako ari pere uya tinzwe murora vakuramba waripo iwe unomwadoro iyo pane nyaya ende nyaya iyo ndo yaunza chi conflict nyaya iripo chii chakaitika kuna mbuya unonzwani Lucia Mchiruka. mudaidzisa nota Lucia Mchiruka. chii chakaitika kuna mbuya Pamusoro ichangamira. Ini ndaifamba ndichitengesa muriwo. Ndobva ndakutotakura kula box vari kuti havana chekutengesa nditi. Ndobva ndatakura kula box rangu ndambiri. Ndobva watimira. Zvikanzi ini ndiri kutukwa. Musoro wangu wachena. Ndikati amai. Nyanya mataura yakaita yakanaka. Munouya kupi? Kumba. Mwana ndewenyu ini ndimuroora wenyu. Zvakanaka naka. Ndakatakura kula box rangu pamusoro. Zvikanzi uri huri kupfeka here kwawakaita kungati kupfeka. Ndobva ndaramba ndakamira.
zvikanzi wakauya usingazivi kupfeka bhurugwa kana t-shirt hauzivi kudi kuimwa ndobva ndaramba ndakanyara zvikanzi manje munhu watoita sei watoenda watotora handina zvandakakwanisa kuvapinda ndikati amunhu mukuru but wakandirova wakandibvarura hembe ndikabva ipapo ndisina kupfeka kuenda kumbana nhasi kana murai ndiri kunyara kufamba nekuti ndakafamba ndisina kusimira zvikachifamba usina kupfeka kozi ndo zvaunga uchida hembe yacho iri pano Papa ni mawitness here. Papa no wari kweli. Mbuya wawaye wari nemkoma no basi. Jana ni baru ni kan itu je ya lu sikan ngau yo. Aku tu wana maya aku baru dah yendo. Buya. Kan choka iba. Ndoza akamira. Handiyakuvadzisira sekuti vakabata uku kwehembe musoro vadita muri kuona yabva yatanga kudhaduka musoro maendesa ndokubva yakumuka Papa ni witness here. mbuyakurira waiva Mbuyakurira waripo. havana kuuya pamusoro mbuyakurira havagoni kufamba munhu ako asi mbuyakurira havagoni kufamba munhu akuwara asi odho yambuyakurira vachitsanangura matangira akaita nyaya kusvika anopera ndinayo mufoni because hazvingaiti kuti iyo chembereyo inokurowa iwewe wakamira uchirohwa nechembereyo tikaisa chaizvo kana newe ungazvipirivhe kuti mukadzi wako angarohwe nechembereyo iwe murume wako ndakaita respect semunhu mukuru ndovati mai murume wanera burudzwa wakarwisa uyo ndokona ndaakukurirwa vaindobva akarumawo ndo zviri kutaurwa ripita aiwa timirai yembe mberi ripita pekutanga varototaura kuti uyu mbuyawo akatoona kuti ndaakukurirwa nani nambuyawo ndobva azoaruma nechi because Esther benzi yavo achirwiswa andirubanzo nekuti kana even mai wako patangotaura nyaya yavo mai wako patangotaura ndo atanga kurwisa mai wako wataura kuti uyu akamira pamberi pangu akamira akadai akanditi iwe akandisvipira kumeso nekundiruma chiguru. aiwa hauna kurwisa nyaya iwe hanzi nenhau iri kutaurwa wakanga wakurwa uyu akukurirwa uyu aizosataurwa neaudio akukurirwa ndo paakadii wakatomuromawo uye ndokubva adzokera kudi kuruma wakarumana
ndo zviri kutaurwa paaudio. Unzaiyo besides bluetooth mune bluetooth iri kupiwa komana, so that vanhu vanzwe. Mira tiise pabluetooth. Chakamere ndopanandikutanikani kana iye ataura apupura ega maona unanzonzwisisa panyaya paatakamutsanangura ati ndakasvipirwa kumeso anditokonya kudai nekunduruma chigunwe ndosvika kuti munhu unorumwa sei chigunwe ungawabata hivi uyo atozokurumai ndo paasina kunzwa uyu azokurumai mamukurira atoona ndakurirwa nechemberi ndozokutaura mbowe maya naye ndo zvaari kutaura hanzi kakafarisa akatsuita. Sa paine fight pakaita fight aiwa ndo zviri kutaurwa ka player tinoda kunzwa kuti flight yakatanga pa panozotsanangurirwa mberi. vakumberi toda kwekutanga andimbi wangu wakarwa varikunyatsotsanangura pega nyanya Jabber.
Ndiye angari aggressive. Right. Ndiye akatanga fight. Though ndo akataura achiti koinda muri kunetsana nawo yeminda. Ndo paakabva ndo apfira achizotanga fight kokwe. Pamusoro mama, ini pane pandabata paudhiri. Hanzi paakavabana, iwo wanga wakabata hembe yake. Ani mukupanzero. Paakavabana, iye anga akavabata chi? Hembe inoreva kuti ndo hembe yataona yakabata. Awanga wakabata, kubana kunofunga kuda kuzvitsukunyura uko kuti apunyuke. Right? Tochidzoka kunyaya, ndikuona kuti pane nyaya mbiri apa dziri mudariro. Pane nyaya yekurwa, pane nyaya yemunda. Asi nyaya hombe iri nyaya yemunda. Zviri kukonzera bongozo munda. Dai dare ragona kuona kuti muridzi wemunda chaiye ndiani. But aina kuudzwa mudare manje. Ende iyo munda I think iri kulenza ndini. Munda iri kulenza. Hatingatongi nyaya yekulenza. Nekuti sandiyo yaunzwa wanyatsotaura kuti ndaunza nyaya yekurohwa. Ndosaka ndabva tazoenda pa audio yekurohwa. Pekutanga ndandofunga kuti wanenge mbuya wakatangawo kurohwa bhandiri wazoenda mberi wazonyatsotsanangura matangire enyaya. Matangire enyaya uyu ndiye akaenda kwakundopfira mbuya. Apfira mbuya ndokwatokonya. Anditi ndo pakambata kuti kuri unditokonyere chii, ndo pakazoitika zvimwe zvese zvakazodii zvakazoitika kusvika arova futi nabhururu wake anga aripo chibhakera akakika nebhutsu nechi kwakuenda kwenyaya kuti she was aggressive. Yes, pane nyaya iri kutaurwa chivharawo pane nyaya yamuri kutaura, nyaya yaunza godo pavanhu vaiwirirana inawo yemunda, kuti paine kushasha kuti wakusapota muzukuru handiti asiri muridzi wemunda, munda uri wababa wake. Zvinove zvashatirisa mhuri iyi. Is very true kuti watora side remuzukuru zvashatirisa mhuri iyi, but hazvirevo manje kuti kana zvadaro woenda kundorwisa munhu nekutukirira. Zviri kutaurwa evidence iripo yekurwisa nekutukirira, ndo pane nyaya yawo kuti waifanira kuti kana padaro wouya nenyaya kuti kuitongwe kade wakaiunza kuno taikwanisa kuvabatsira. Sinzi uri munda wavani wababa wavo tozviziva isusu kurera imbwa nemukaka mangwani inopfuma yakudii zviriko kuchishwano, kuti akatora muzukuru wake nhasi uno yakumupandukira. Zviri kuitika stereki kunyanyanya munyaya nhau dzeminda uno, kuti unotora munhu woti uyaumborimapo mangwani munhu iye ari kupanduka. Hadzakawandisa. Ndaitotaura this week I think about 3-4 cases dzenhau idzodzo dzekuti unotora
munda wodaidza munhu wadaidza munhu iye oenda nerweseri kuenda kunotora mapemiti yaitotaurwa nenhau yajaji ndichitotaurwa nenhau yamai this week about 3 macases andakanzwa mamwe acho ndakatoti auye kuno kudati enhau idzodzo. Saka aifanira kusenzesa makotsi noti kundorwisa ari mapawana pane mistake yake. ane kesi uyu akatambira kesi kundorwisa achisekuru wake hanzvadzi yake handiti achisapota achimuzukuru achinyatsoziva kuti pamba ndepababa wake uyu handiti iwe waigoendawo nemuzukuru sei? Muzukuru uyu hatisi kutaura nyaya yemunda wababa wake. Muzukuru ari kunze kwepeki ofisi kwawakaitana mapayments iyo ndo anoziva nyaya dzakati muzukuru pakatopinda muofisi ndandistori ndakangoti muofisi munachakwanisa kubatsira mazviona. Saka iye akahakira akafunga kuti nindaita connection yekuti muzukuru apuwe payment pamunda wake isede kuti auya abva atonga ega. Urubona uyu muzukuru ari kuto outside his mapegi ake uyu ndokuri kutoenda. Saka nyaya iyoyo kuti tiitonge tingatopedze zuva nhau yemunda, but pawanyangadza ndepekurwisa chete. Iyo nhau yake yaisolveka uyu dai akanyatsonzwisisa agara nehanzvadzi yake mushe achinzwisisa kuti kochi uye aine rudo nerwumuzukuru wake sekumudaidza kwaakaita kuti kana ari outside pegi yake asade zvese zviro zvinodi kuti iye ane makaro muzukuru uyu ari kuti abatsire muzukuru wake awanewo pekugara pasaidi iye ari kuda zvese futi. You see, it becomes very complicated. Saka inyaya iri yega inotoda kuti isolvwe iri yega. Saka mhosva isusu towabata nemhosva yekudi yekurwisa akarowa muchembero. Right. Anoripe chima timunoda uri kwanei tikarambe chiiteka. Kana aine mhosva yemunda inouya anoiunza iri yega nemuzukuru ende uyu ari kunyatsotaura kuti muzukuru ari kuenda outside pegi yake haasi kuenda kupegi uyu haasi kutora munda uyu. Saka unoti iwe kana uine munda unorambadziwa kuti munhu naonewo munda sei? Pamuzori mama ndipinduro kutaura zvizotaura out of pegi ari kunyika. Alright, izvo ndo ratati hatisi unoiunza kana uchida iyoyo unoiunza tinoitonga iri yega. Enda kana paine problem chandoda kuedza kuti kana waita problem enda kumakotsi usarwise nekutukira. Ipapo ndo pakaita mukadzi wako kuti akaenda kwakundotanga chidziwo ende pane umbowo hwekuti akandotanga chidziwo iwe watotaura kuti handisipo zvakaitika handizvizivi, but audio yedu unyatsotaura mafambikire ezvinhu achitotanga kurova mai avo achindodi kurova rume achidi and so forth. Handiti saka dare ramubata nemhosva taapa judgment. Mangati muripo wataoda uri pane number 4 batiri nyaya yeurori kurwa pakurwa vanhu vanotukana vanodii inhau pane nhau iripo inofanira kuti igadziriswe, but asenzesa marong channels ekugadzirisa nyaya yake kutuka nekurova chembere anofanira kuti pachii ndo zvatachidare ndichipe ndinoona kuti pakutadzira kwaakaita mai wake mombe inotsika inofanira kuwanikwa ine hadzi mombe iyoyo obva iyeyo muroora anofanira kuripa iye muroora anofanira kutozviripirawo futi nezvaakaita mwene hazviitwi zvinhu zvaakaita ifaiti muroora chete uyu haana kurwa nemuroora akatuka pakachangamira ini ndiri kuona kuti ava mai vamuroora akaripirawo mbudzi 3 kuna mbuya zvinoita zviri nani changamire sevanhu vakagarisana vanguva neukama hwavo. Ndikuona tizoora sevanhu vakagarisana
anoripa mbudzi 3 dzinoenda kuna mbuya imwe chete kwamambo kuti asazozviite futi toita 4. Zvese zvakanaka kunze kwekuripa anofanira kukumbira rureke. Inda ndiri kufunga sezvo nawo yekurwisana criminal inoenda kupolisi, so ndisingazoti ndanonoka kusvika zvangu ndandikuona sewana ngati wake musha iwe muchinda wezuva kuti mukadzi akakuparira ndaona tumbudzi ndati olipira mai mbudzi 3 changamire mbudzi 2. Edzo mbudzi zvakanaka, asi chokutanga chifungira kuti muroora kadzure upfu kuchena obata huku yake oenda nazo kumusha kwamai, unobika sadza nehuku yake oti mai ndakakukanganisira sori. Mai vakagaishira vakadya vakamamvura, mwoyo wavo wachena, ozounza zokuripa kuti mai ndakakanganisa mbudzi iyo neyedano rakatiyananisa asingazobvika kureva kuti akaita achiziva zvinhu. Ndinotanga kusema mbudzi 1 nehwanyonya kwamambo. Right, pane ukama huripo, asi hatidi kuti tiite zvinoputsa ukama. Toda kupa judgment inorova mushamhu, uye iwewe uchinyatsoona kuti wakakanganisa, uchibvuma kuti wakakanganisa nekuti munhu mukuru haadi harohwi, uchitarisa uri kuonawo ende murume wako urunzwa kuti mai ende zvese kana aitukirira kutukirira pamwe anenge akamwa otadza kuziya, asi nhasi in his sober senses ari kunyatsotaura achiti mai achirespecta kuti ndakakanganisa ende pakakanganisika. Saka iwe muroora unotora huku yataurwa wowapa, hauchandobikiba nekuti tikati wondobika woyeka nochakayeka izvozvi zvateki inobva yako iyo huku yonodi yaunondopa mai. Asi pamusoro pezvo iwewe murume mochitora mbudzi 2 dzamunondoripa kuna mai kuti takakanganisa, hadzi dzinobereka kwete kuendesa mbotsvo, dzamunondopa mai kuti takakanganisa. Handiti wounza imwe kuno kudare ye3 yekurova chembere, hazvibvumirwi kurova chembere nekuti nekuruma chembere nekubvisa mari yemakosti awakuunza kudare masensa mari 10 yamabhadhara yemasabuni $60 yekuuya nekudzoka $4, tongoti $70 makosi $70 ekupa chimbuya nembudzi 2 dzekuripa, neuyu anobata ijongwe kana tseketsa yaanondopa kuna mbuya kuti ndakakukanganisirai. Munozviripa rini? Pamusoro mama nepanda kubvunza mbudzi idzi ndikadziwana ndinoenda nadzo here kana kuti muri kwaishani? pasi pamiri ishe unoipa ishe ndio anoedzengesa. Kana iri mari $40 wotsvaga chimbudzi dzavo zvese nemari yacho ndondopa ishe pasi, so that ishe pasi ndo anozotaura ndare kuti zvibviswe kuno. Saka unozvibhadhara rini? Unozvibhadhara rini? Pera vaNovember, November ndimanje manje ana. Okay, $70
kana iri mari $700 plus 80 handiti plus 10 yewo inoita mari 160 plus 40 yehuku neyembudzi yekuno kuita chi 200. Saka ukinoenda futi here kwaishe pasi panenge zvese kunongoisa through ishe kuti tione kuti zviro zvadi zvasvika. Huku munoendesa rini? Mangwana. Okay, huku moendesa mangwana. Then atiti ishe huku neimwe mbudzi mangwana ndo chaizvo kuratidza kuti wagamuchira mugare imimi mochibvisa wana wanokanganisa iyi hanzvadzi yako hatidi kupa mutengo wekuti munodi mangwani haubhadhariki munobhadharana nematemo hazvibatsiri tendaisa futi enmity toda kuti tipe kuripirana kwekuziva kuti takakanganisirana ndime wangu handidi mogashirawo izvozvo. Akakanganisa ati anounza mbudzi nehuku mangwana. Yo vanhu vaida ndakaita tukisa ndauya kumangara chiti wachauya havana kuuya saka ndakazoya vanokubata semwana. Aiwa hamai sorry. Right, saka yapera. Okay. Ochiita chisimuka nyumende ndo ukama tinoda kuti